vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi. Please post for me as Haiti. Nenzuro ndakateererawo confession iya yamukoma vaya vanobatwa nemadzikirira. Neniwo mukoma zvinombopota zvichiitika kwandiri, but zvangu hazvisi very serious as in kungobatwa nemadzikirira pose pose. Asi zvinoitika kwandiri ndinowanzo kuti paya pandinenge ndava kuda kunorara, let's say kana kuri kunzi ndinenge ndakagara mudining kana ndava kuenda kuspare room kwangu, pandinozonofura door mukoma, the moment that I close the door, most of the times ndinoona sekunge kuseri kwedoor kunenge kwakamira munhu, but munhu uyu it's not like ndinomuona directly, ndinongonzwa that feeling yekuti pakamira munhu kana kuita sekunge ndinenge ndangoona mumvuri wemunhu, then that shadow will just disappear. Zvinhu izvi mukoma zvakatanga kubva ndichitori mwana mudiki, as far as I can remember. Zvinhu izvi ndaigara ndichingozviona, so ndakazoti ndapedza kunyora O level yangu ndo pandakabva ndazombogara naamai vangu pasi, ndikabva ndazozama kuti ndinge ndichivaonesawo kuti ndo zvinhu zvandinopota ndichiona, thinking kuti maybe there was something that was wrong with me. Ivo amai vakangonditi wait for your father, baba vako vachazotaura newe. That was when pandainge ndichangobva mukunyora form 4 yangu. Until now mukoma, my father has never spoken about that issue, because pandakazovamirira baba vachibva kubasa, then mama ndokubva vazoti mwana ane zvaari kuda kuti ange achikuudzai. Then I told my father about that issue. Havana kana kumbopa comment. The only thing zvavakangobvunza on that night that I still remember, vakangoti kuna mama, have you prepared water for me to bath? Mama ndokubva vati yes. Baba vakabva vangosimuka ndokubva vatoenda kunogeza. From there on baba vakati vachipedza kugeza vakabva varara, and this was a thing zvekuti vainge vasingazviiti each and every day. On that night baba vakangoti vapedza kugeza ndokubva vatorara. So ndaifungidzira kuti the next day baba vangu vachataura neni, but vaingoramba vachingoti we will talk until to date mukoma patova nemakore akati one day. And when I look at my other maids, vanhu vekutoti vatova nevakadzi vavo, yet inini I'm still staying with my parents. Anything that I try to do, Ivo baba, he just fights against it. Chavanongoda ndechekuti ndirambe ndakagara Pamba. Ndakazotosvika pakutoramba because he wanted me to keep on going back to university, and it was just meaningless. Izvezvi mukoma, I am a graduate, but ndingori graduate rigere Pamba, not like inhau yekuti mabasa ari kunetsa. Baba vangu munhu wekuti ane mafriends ake atori baba vangu munhu wekuti if he wanted me to get a job ndinokwanisa kuwana basa, but the challenge is that kuti baba havadi kuti ndinge ndichishanda or to be someone wekuti ndinokwanisawo kuita upenyu hwangu. Chavanongoda vanongoti iwewe gara Pamba, handiti you are getting everything that you want, plus sezvo iwewe uri gotwe, isusu kana kuri kuzonzi tikazofunga kuti tinenge tava kuda kuenda kunogara kumusha, iwewe ndiwe unofanira kuzosara wakagara panapa. So a lot of things mukoma that are happening in my family, as in my two sisters vane nguva dzekuti vanongoramwa misha, kana vakaramwa misha pavanodzoka kumba, you do not even know the reason as to why munhu anenge aramwa musha, just silly things. Then my sisters vanobva vatowana the courage ekutorongedza mabag vachidzoka kumba. But what I have noticed is that whenever my sisters are back, especially uyo wandinotevedzana naye, munhu wekuti anenge achingoramba
anobva achingodemba achiti ndikuda kudzokera kumurume wangu, but the moment yaanenge achiti ndikuda kudzokera kumurume wangu anobva aridza tsamwa. Kana akangoridza tsamwa, even if she is about to return back, anobva atoramwa obva ati no, I can't go back because anondishungurudza. Yet kana ukada kuzotarisa nyaya dzacho dzaanenge achiti murume ari kumushungurudza, those are just normal things zvekuti zvinongowanikawo mumarelationships. So mukoma, this is the situation that I am facing at home. So pandakateerera confession yevaya vaiti ivo vanobatwa nemadzikirira, that was when I thought of my own story. I am someone zvangu asinga comment pama social media platforms, but I felt like commenting. Ndikabva ndati regedzai ndingotumidzirawo confession yangu. Anditombozivi kuti this shadow that I always see whenever I open my spare room, especially at night, how can I chase it away? Believe you me, ndakatombozama kuti ndinge ndichiita zvose zvinonzi zvinokwanisa kuchase away the evil spirits, as in kutotenga salt yemagodo ndomwaya muspare room mangu, but still mukoma, it does not even go away. And chinonyanya kundinetsa ndechekuti why is it my dad since that year when I made it known to him kuti no problem yandinayo, if it is a mental thing, zvainge zviri nani kuti vange vachindizivisa kana kuti vatsvake munhu anokwanisa kundibatsira so that I can stop seeing this shadow that I constantly see whenever I open my spare bedroom. That shadow mukoma, hakusi kuti it fights against me or what, I just see it, then it just disappears. Apa we have a very big house mukoma, yet we just stay tiri inini, mdara, mama, our maid and our gardener anogarawo nemhuri yake ku cottage. So in the main house tinongogara tiri 4 kudaro, yet it is a very big house. So this thing, it always makes me to feel so much scared, even kana vabereki vangu pavanenge vasipo. Sometimes I find myself sleeping on the sofa because I'll be scared kuti kana ndikazoenda ku spare room I will see that shadow. Apa ndinenge ndiri ndega mumba, zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatizamei kutaura naye mwanakomana uyu mucomment section. I encourage you kuti munge muchiuyawo nemaconfessions enyu, zvinokwanisa kutubatsirawo umwe munhu. Hey, zvakangooma hazvo veduwe. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Yes, it is true. Vanhurume dzidzaiwo kuti kana muri muma-marriages enyu or muma-relationships enyu nevakadzi venyu, make sure that you always treat them good at all the times. It is not like vakadzi vanonetsa or something. Vakadzi tiri vanhu vekutoti tinoziva zvatinoda, but dambudziko nderekuti murume wako uyo waunenge wakasarudza kuti ndiye wauri kuda kuti unge uchizomuda for the rest of your life, unobva wazofind out kuti iye anenge achitoitawo zvakewo, ende kana ukazama kuti unge uchitaura naye, iye anenge asingatombokupi that space yekuti unge uchizozvi-expressa kwaari. Se zvinoita murume wangu, munhu wekuti kana ndikazamawo kuti ndigare naye pasi, kana ndikamuudza kuti kuchina tadzidziswa chakati nechakati, saka ndanga ndichifungidzira kuti tinge tichimbozama izvozvo zvatadzidziswa kuchina, then murume unobva waona kuti iye anenge asingatombodi like my husband. Iye anongoti kana apedza haanei nekuti wapedza here kana kuti. So mukoma, ndakararama ndiri mumarriage like nini mukoma, ndakawanikwa ndiri kuma 18 years ikoko. So from 18 years ndakazoziva kuti mukadzi anopedzawo pabonde pandainge ndava ne 32 years. And the unfortunate part ndeye kuti murume akazokwanisawo kuti ndinge ndichizopedzawo pabonde ainge asiri murume wangu. Saka zvinhu zvekuti nanhasi uno marriage yangu, I am just in that marriage nenhau yekungoti ndikudawo
kuti ndingonzi ndiri munhu ane murume wake for my dignity, but pfungwa dzangu mumarriage hadzisisimo, even though I try kuti ndinge ndichizvicontrola ma-emotions angu kuti ndisazongoramba ndongochita murume wangu, but mudzi wenyaya mukoma, even vanhu vakati ndiri hure, asi mudzi wacho wenyaya unobva pakuti kubva zvandakapinda mumarriage from 18 years kuzosvika ndichizokwanisawo kuzopedza pabonde, handizivi kuti tikacalculata makore acho makore mangani. Pandainge ndava ne32 years ndo pandakazotanga kuti 1 kupedzawo pabonde. Apa kumashure kwese uku ndainge ndigere nemunhurume, saka zvinhu zvokuti zvinobohwa, zvinosvota kuti each and every day unenge uchingosangana nemurume pabonde, yet pasina kana zvinenge zvichimboitika. Ndo zvinozoita kuti mukadzi ugare uine twahasha, vanhu vobva vati munhu uyu anodheerera murume wake, but inenge iri issue iyaya yekuti unongoramba uchingosangana nemurume pabonde yet iwewe usingapedzi, just like vanhurume. Kana kuri kunzi ukaita gore rose uchingosangana nemukadzi pabonde, but paya paunenge wava kuda kunopedza mukadzi uya obva avhara makumbo ake, how would you feel? Saka ndo zvatinonzwawo vanhukadzi izvozvo. Saka inini nemurume wangu takati tauya kuno kuSouth Africa, ndokubva tatanga kushanda zvedu, ndakabva ndazonyengereka, ende ndakati ndichingononyengereka kudaro, murume uya wandainge ndasangana naye pabonde, iye akati achingonokumanisa nhengo yake nenhengo yangu mukoma. Ndikabva ndatoona kutoti ndainge ndava kutouya zvinhu zvekuti iye ndainge ndamuudza kuti kana uri kuita bonde neni ndibate pakati nepakati, nekuti ndo pane mafeelings angu. Iyewo semunhu ainge achida kundifadza akabva atanga kundibata semabatirwo acho awo andainge ndichida kuitwa, achitambisa minyatso yemazamu angu. Ndikabva ndatonzwa kutoti ndainge ndava kutouya, ende zveshuwa ndikabva ndatouya. Saka zvinhu zvekuti zvinosvota mukoma, because kwemakore akawandisisa murume wangu ndakamuudza kuti kana uri pamusoro pangu bata pakati nepakati kuti ndikwanisewo kunakidzwa nezvatinenge tichiita. But iye munhu wekuti ari very stubborn, kana kuti handizive kuti kudzungaira here, but anongoita zvake zvaanenge achiita. Kana apedza anenge atopedza, kunyange zvenyu mukazopama, but unotoona kutoti munhu uyu anenge achiitira kuti iye ange achinakidzwa. Ende kana ukada kunyanyisa kumumanikidza kuti ndibate pakati, anobva ati uri hure here iwewe rekuti rinoudzira murume zvekuita. Saka mukoma, ndo confession yangu iyoyo kuti chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuchitawo murume wangu inhau yekuti ndakararama kwemakore akawandisisa ndisingazivi kuti chii chinonzi kusvika. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ndakararama kubva pandainge ndine 18 years kusvika ndava ne32 years ndisingazivi kuti chii chinonzi kusvika. Zvakaoma hazvo vedu Vikidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, makavigawo chitupa changu. Ndakanzwawo confession ya vaya vainge vachiti ivo vaneta nekuramba vachingozvara zverema. So ininiwo ndine confession yangu yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndine vamwe sisi vangu mukoma, inini ndiri mukadzi ane makore 24 ekuberekwa. Saka sisi vangu ava ivo vane mwana wavo chirema, but mwana uyu ane dzimwe nyaya dzekuti kana wagara naye pasi anobva atanga kuudza dzimwe nyaya dzekuti unozvibvunza kuti mwana uyu anombodziwana kupi nyaya idzi, cause inini anowanzokufarira kutaura neni kana kuri kunzi ndikaenda kumba kwasisi. Ende mind you mukoma, sisi vangu nabamukuru vanhu vekuti avafarire kugara vachingoshanyirwa nehama, even though isusu zvedu sehama dzemukadzi tine that access yekuti tinge tichienda zvedu kumba kwasisi patinenge tichidira. But kana waenda
kuya unoona kuti kana kuri kunzi ukaenda ikoko pasina munhu anenge akuinvita, especially kana vari banguru vasina kukuinvita, unoona kuti vanenge vakangotsamwa. Saka iwewe wega unozotofila very uncomfortable zvekuti unozongooneka wega paya paunenge wava kutanga kufunga kuti rekedzai zvangu ndidzokere kumba, nekuti banguru mamudzu avo avari kuita handisi kumanzwisisa. Ndo paunobva waona like ivo banguru vanobva vatoita sekunge vatozviziva kuti iwewe you are thinking of going back, because vanoti kana vabuda paya kana vakazvivharira mubedroom mavo vobva vati mainini ndikuda kumbosvika kwakati, ende kwacho kwavanenge vachikuudza kuti ndokwavari kuda kuenda, newewe at that time unenge uchitofunga kuti manje kana ndikabva panapa transport ndichakasika here kuibata kuti ndinge ndichienda kwakati. Saka vanobva vangomenshena kuma areas ikoko zvekuti wega unobva watoona kutoti saka rekedzai ndingobatana nabanguru ndibva ndangobuda. Ivo banguru nasisi vanongogara nevana vavo vaviri, havana mushandi, havana chii. Saka mwana wavo uyu akaremara mukoma, kuti ange achizoremara haana kuzvarwa akaremara, but akazongoita zvekudonha mumuti. Iye most of the times kana achitaura neni anoti pacho paainge achitamba ari mumuti akabva azoona kuti pavakabuda mumba vainge vakapfeka gauni rered, ndokubva vazoenda kuseri kwemba. Pavakadzoka kuseri kwemba, iye mwana uyu anogara achiti hanzi ndakavaona vakabata kamba iyoyo yainge yakaiswa zvuma all around pachishell chacho chaichiya chainge chakatenderedzwa nezvuma, ndokubva vazosiya kamba iyaiya pasi pemuti wacho uyo waainge akakwira mauri. Kamba iyaiya ndokubva yazotanga kukwira mumuti. Iye mwana uyu anoti kamba iya payakatanga kukwira mumuti yakabva yazoshanduka ndokubva yazoita nyoka yacho yainge ichirakidza kuti yainge ichida kumuruma. Mwana ndo paakabva azotsvedza, mushure mekunge atsvedza akabva azodonha pasi. Akangodonha pasi ndokubva avhunika gumbo. Paakazoendeswa kuchipatara akabva azoonekwa kuti nemusana wake uyu wainge wakavhunika. Saka nanhasi uno kunyangwe tarisiro yekuti mwana uyu anokwanisa kuzofamba hapasi tomborina. Mwana uyu anongogara ari pawheelchair, ende chinorwadza ndechekuti dzimwe nguva ndinoti kana ndazoenda kuya ndinotoona kutoti mwana anenge akazara maronda kumagadziko kwake kwese uko mukoma, not knowing kuti maronda acho anokonzereswa nekuti anogara ari pawheelchair here kana kuti handitombonzwisisewo. Mwana uyu mukoma munhu wekuti he is well taken care of, asi handizivi kuti maronda awa andinowanzokuona akazara kumagadziko ake maronda anobva kupi. Ivowo sisi vanoita sekunge mwana wacho havamufariri, kana kuri kunzi vakabuda vachienda kuma-outings vanoavoida kuti vange vachifamba naye mwana uyu. Saka pandakanzwa confession yevaya vainge vachiti vaneta nekuramba vachingozvara zvirema nekuda kwekuti vakaenda vakanoromba, ndakabva ndafunga that story iyo yandakaudzwa nemwana wasisi vangu. Pamba pasisi vangu mukoma hapasvikiki zvekumhanya zviya zvekuti munhu anenge angobva kumusha asina kana kumbopa warning. Ivo vaitoseka vose. Hama yemurume inenge yakamira pagate ichizama kufona. Apa vanenge vasingadairi macalls ayo. Sometimes munhu aizongomira pagate paya for many hours kusvika azoenda. Vaizoti kana munhu aenda paya ndo pavaibva vazofonera munhu vobva vamuudza kuti hatiko kumba isusu tiri kwakati. Vaibva vazomuudza imwe nzvimbo yekuti inenge iri kure. Apa ivo vanenge vari mumumba. Apa payadi pacho panorema sei mukoma. Usiku hapabudiki panze, hapana hazvo zvaunoona, asi unongonzwa kuti pamba panapa panorema ende panotyisa kubuda usiku. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana uinewo hama yako yaunofungidzira kuti munhu uyauya zviito zvake handizvinzwisisi, please uyaiwo nenyaya dzenyu kuinbox kwangu, then ndobva ndazoverenga nyaya dzenyu. Munokwanisa kutobatsirika nawo mucomment section.